NB. You won't wish away my comedy. We are all. Jingle was work smiler. We are all. Jatwe, kana muna chichova basikoro, anotarisa kwa haru kuenda, uchoveka uchungo kona kona. Besides, antini unotarisa uchungo kuenda kuperi. Nando kutarisa one mafira, ajari straight one. Jatwe, usunzo jandu kutawarela, antini muna anotarisa kwa haru kuenda, tarisa kwa haru kuenda kuchukwa nisa uchovu. Jino uka chovu, waka tarisa pasu, unashikere kwa haru kuenda kwa chua. Naine, sa inga ndakatarisa one, antuzo waka gara ujindi zizi sene, inga nukutuwa one. Zvaita here chati? Ya, zviri kuita. Ramba uchienda, ramba uchienda. Aiwa, uri kutogona. Saka ndogona kudzidzisa kai. Ya 50-50. Iwo baucha pinda bizu uchitenga matae basikoro rako. Ini ndo mchigadziro motikari yangu ya omara nesi basikoro rako. Saka zvese zvawaita izvi zvasovheji.
Guru, Argunye, Bagado teas, and opened up Bebe, Mate, Basco, like and Sakamatomona, Panavano Nepo, Unga, believe him, Sunga. I would have to go see you, Nago, Zena, Zenaka, Kondemagarega, but I won't see him. She's now Samarica. In Anga Pantuana Pasna, Punya, Umbega, Kuru, eating a meal, Panabaga, did you throw to an exile? A papa scratch, a papa diggy dig. No one like a chupa, diggy diggy a spray, got in the spray more than Ingo Negrega and Dark Farm. Metabasam Kurune wounded Zero Nebun's busy so brought out Moba Gunevan. And this one would just spray a unit a marine to Badara. Spray the capes of getting a marine. All right, yeah, that's Ranga. Had a $3. $3 and the Kwasa Okupa is Wango Kura. Metabas and owns Visa Mata. Brought out Moba Gunevan. See, ndani nechimwe chichemo kacho kuti matei basuku rangu ane machubu zvabaiwa zvese zvada kugadziriswa saka amenotoita kuti saka apa baba ongotadzira kuti zvingaite mari matei yako ni machubu isari tu chubu yekumberi nekumashure zvinoita $25 then matei yacho isari tu anoita $25 saka runda 50 US iye saka ogeza kutaura kuti Matai akwe sari tu ni machu pe sari tu kumberi ni mashure shukuda $50. Wow. Yeah. Ona chii wangu ka? Apa pandu mboza mabita meza shuka nduwa tuseti kwa ngini azo balance. Saka shanda kita kuti jiteru gire chesega. Jelo kuti apa papa ini nda kena duno space sa mota yangu ndiga. Iwe wa kutengiro machu pa kuti matai ako ni musikano ni uti ndia machega ina ziri nda chega susha kwenye. Kune nese guru inini munozvonzira nemunhu andisingaziva kuti zvitese handiti inini ndanchichengetedza property yedu ha dai jumanga tiza zvaizoita here nese guru ndakwa ndiri kusara ichi tikuenda tese iyo shamwari sara ichona plan nebasikoro rako sita kuenda iwe dhavhu sontare zvinhuzvakana nebasa rese wangochengetedza property yedu papi ipapa iwe zvangochengetedza property yedu wachengetedza property yedu nekuvhanatedza property yeyu yemwe munhu iwe chigasa matai akaya mbudza yekuudza kare kareka usiti zvinhu zvendoizi taurira nevanhu munzwi isani apada kunzi mataurranaka muzambosvika pesa apa saka padhavu zvavakuita ka wautsira nemukomana waka womugadzira mavhiri ake inde akeda kumba ita mamuribe here sekuru mukutora masai zvino ndakwandikusaveni zvematikatiende sekuru kuzizirana muende zveimutorwa nasekuru venyu vanhu kuti mundipe mari yekunotenga matebhasikura imaunoramba muchena handimabaya here nai aiyo shamwari iwe siyana neni nadhiramota ndachitokuchengetewo motikari yasekuru vangu ndafana namahofi kamba pakabiwa asiri anokomba zeta muridzo wemba ndiye anokomba zeta saka musekuru watosiya ndonga ifanirwa kutengera mabhiri ako neva jetwero koite sei bhasikuro nai I'm not going to be able to do it. Aina nikutora chokwadi ka ita ako plan ndinoda kuti basikoro rike ridzokere mu condition yairanga riri chete Sister nani muruzi ngozoro nemuridzo basikoro ita plan aputsege urutondiudza kuti basikoro rangu chichobva racharisira ko pano kuti utonditenda kuti wamara motika ndikakubera kujuja ine chubu yemiyeye ningirini yemavhira ako basikoro ndakotenga chete iyoro chimbofunga dewa ngotuma mwana wemunhu akafa waifira mujeri iwe handina basikoro randiri kutenga ini nokajaidzwa neme Nai mama imi, kwa pa mtonyarere kutara zvinhusina basa. Ndima yato baya basikoro remunhu, tarisai mune zvaraita izvi. Asi muri kutowana simba rekuti mutaurise, ndo musinganyare imi. Haiwa kutsvaga kundozvinhinda baya mavhiri wangu uripo ndo zvingoganha nyadza usingadzii. Sarai muchipedzerana, saka basikoro chako chabaya zvema. Sakuru! Makutoenda kuti mudzinondipa mari yacho kuti. Hambene iwe! Sakuru! Jati, uri kuona nyairi panapa kuti yao masai. Inini zvandakuita panapa kutaura chokwadika indakuenda nokumba kuna mudhara wangu unovatsanangurira kuti bhasikoro iri rafa sei because inini kutaura chokwadika mudhara wangu ndovaziva ina handiri zvekuzopinzwa bhizi nezvinhu zvisina basa sikachitakura ko bhasikoro itiende kumba unovaudza kuti waita sei bhasikoro rako inanaugonerewo mbichana nasakutofara wakanjimhaisa kuti ndiende unoradza musikana wangu kuti ndakugona kuzoma bhasikoro sanetsekanaodakuti ndizoona baba wako zvinozobuda
NP, you know this shoot in my film. NP films, kufadza vanhu mutemo. NP, do I know that TV? You're the one kind of nana baba.